yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me chitupa changu vigai. Inini ndiri musikana nemakore 22 years ekuberekwa. Ndinogara nagogo vangu. Gogo vangu vakura zvavo zvekuma 70 ikoko. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndingangoti ndanga ndava ne9 years ndichishandiswa nagogo vangu. Amai vangu vakangondisiyawo, handizivi chero kwavari asi vapenyu. So ndaigara nagogo. Gogo vaindimutsa makuseni ega ega kuma 5 ndonzi ndinge ndichibika porridge. Porridge iri raibikwa nemukaka ndisingashandise mvura. Ndinorangarira nerimwe zuva kuti ndakaita musikanzwa ndikabva ndanzwa nungo because waitofanira kutoti unge uchimuka makuseni seni wobva watoenda kumatanga mukoma, waitoenda kumatanga kuma4 wobva watonokama mombe. Vaiva nerimwe ziredhio rainge riine torch, saka waitoenda wobva watonokama mombe uchishandisa zitochi riya kuvhenekera. Saka ndainge ndichitya kubuda panze nekuda kwezvimwe zvainge zvichiitika pamba pedu. Ndaingonzwa zifeeling rimwe rere rekuti pamba pedu panongogara pakauya varoyi vachitambira zvipoko mukoma. Saka ndaiwanzo kuzoita musikanzwa, but gogo vangu pavakazondibata vakandirova mukoma, vakaita sekunge vachandiuraya vachinditi ndakakuudza kuti makuseni unomuka kana uriwe unofanira kuti unge uchibika porridge, woenda kunokama mombe kudanga wobika porridge iroro nemukaka pasina mvura. Mukoma ndaisatoziva kutoti porridge iri raidyiwa nani chaizvo nekuti ivo gogo vaisaridya. Ndainzi ndaifanira kuti kana paya pandinenge ndapedza kuribika ndongoriisa muplate rose, then ndaienda kune rimwe dura raisaiswa zviyo kana chii. Ndaiti ndasvika ndobva ndagadzika porridge riya ndaingoisa ndisina kutarisa. Ndainge ndakanzi ndikangotarisa chete ndaizoremara, saka ndaingonongachika. So ndaingonogadzika ndozonotora plate iya isina kana chinhu. So one day ndakati gogo vakagara mukitchen, ndikati ndava kunoisa plate iya, ndakabva ndadongorera mukati, ndakadonha pasi nekuda kwenyoka yandakaona imomo. Yainge yakakura apa ichiita porridge rekunanzva chaiko. Pandakadonhera pasi gogo vakazvinzwa ndokubva vauya vachimhanya kuzonditarira, vakandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndisati ndataura ndakabva ndatanga kusanzwa nenzeve nekuda kwekuti dzainge dzavhara, ndichingonzwa maungira chaiko. Gogo vakaedza nepavaigona napo asi hazvina kushanda. Ndakazombofunga hangu kuti ndinge ndichinobatsirwa, ndipo pandakaudzwa kunzi gogo vangu vaitova nenyoka. Nyoka iyoyo ndo yainge ichindiita mukadzi. Ndakabva ndakumbira kuti vange vachizopisa zvinhu zvose zviya zveshuwa zvinhu zvakatsva, asi gogo vaisada kutaura kuno. Ndinoziva kuti gogo vangu vane chigumbu because ndakabva ndazotiza kumba ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Kana ndichiverenga padzimba idzo dzandashanda kubva zvandakauya muno muSouth Africa, ndashanda dzimba dzinokwana idzo kuita 3 ndichingonyimwa mari yepay. Pandakasvika muno muSouth Africa ndakabva ndatanga kushandawo mulocation umo mandinogara. Ndakatanga kushandira umwe mupurisa, saka mupurisa uyo mukomanashe akandivimbisa mari yaakandivimbisa, but mwedzi uchizonopera mupurisa uyu akabva anditi izvezvi ndikuda kutokudhipota. Ndokubva ndabva pamba pake ndichimhanya. That is the first time pandakashandawo muno muSouth Africa zvekare ndichishandirawo mahara. Ndichibva ipapo ndakabva ndaita munyama, but ndakabva ndazotanga kushandira umwe mukadzi anobvawo kumusha. Mukadzi uyu anoitawo zvekutengesa nyimo nenzungu nemadora, saka ndakabva ndazotanga kumushandira pamusika pake, but usiku ndaizoenda naye kumba kwake ndichinomushandira semusikana webasa. But mukomanashe ainge achingonditi ndichazokupa mari yako kana yawanda, but mukoma akabva azondidzinga after ndamushandira kwe2 months and achinditi iwe wandibira mari yangu. Saka ndakabva ndadzingwa paya ndokubva ndazongotanga futi kushandira umwe manje wandiri kushandira pari zvino. Apa ndatova ne2 months no pay. The first month yandakamushandira akangonditi ndichakupa mari yako next month. Saka mwedzi zvawakapera akabva anditi ndichakupa mari yako, but now mukomanashe ndava kutoona kutoti munhu uyo ari kuda kutongondiita
iyo yandakaitwa naamai vaya avo vandakashandira vanobva kuZim, vakatongondishandisa futi mahara. Saka I know kuti gogo vangu kumusha uko vanenge ndivo vari kundisimudzira mhepo. Why ndadaro? Because pandakatanga kushandira mukadzi uya wekuZim akangonditi, iwe ndarota gogo vako. Ndikabva ndati, gogo vangu? Ko marota gogo vangu munokuvaziva here? Why muri kuti marota gogo vangu? Akabva atondiudza mukadzi uya kuti munhu wandarota chimiro chake changa chakadai. Ende pandakatanga kumushandira mukadzi uyu ainge achitoti, newewe ndikuda kuti unge uchizoitawo chitebho chako uchitengesawo nyimo, matemba nemadora. But mukomanashi mukadzi iye akabva atongomuka akatongochinja, ava kutondivenga achindinyima mari yangu, kuzosvika achizoti wakandibira, ndokubva atondidzinga pamba pake. Saka kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira, kundipawo munamato une simba wekuti ndinokwanisawo kubatsirikana, please ndibatsireiwo. Kana vari samadzibaba avo vakambondibatsira, avo vakandiudza kuti gogo vangu ivo vanoroya, madzibaba ivavo mukoma vakazongondichinjirawo vakabva vati, handichakwanise kukubatsira nekuti sezvo ndainge ndisingavape mari. Vakabva vati, inini kana ndichida kubatsirikana ndinofanira kuti ndinge ndichiita mukadzi wavo. Saka ndakaona kuti already vainge vagara vaine vakadzi vavo vatatu, ndokubva ndaramba. Saka zuva randakaramba kuita mukadzi wavo, ivo vakabva vangonditi, saka hameno kuti uchabatsirwa kupi, kunyange usingadi kuramba uchiuya kuchechi kwangu, handina kana hanya nazvo. Saka ndakabva ndaregedza kuenda kuchechi kwavo, ndokubva ndazotiza pamba, ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Only 22 years, pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa nemhuri yangu. Saka pandakauyawo kunoku kunyika kwandiri, please do not mention the name of the country where I am. Mukoma, ndakabva ndazotangawo kuenda kune imwe church, but we had to travel a very long distance. Church nyangwe kumusha kwedu iriko kuZim, ende kunoku yainge yagara iriko, but in the town where I am staying, pandakatanga kugara kunoku church iyoyo yainge isiko. Saka akabva ndazviudza kuti let me turn my life around. When I was still in South Africa ndaiva chidhakwa, but mudzimai wangu ainge achinamata. Saka ndakabva ndati let me become a Christian like my wife. Saka taenda chose, even though we had to travel a long distance. Saka mukuzonotaura manje nema elders vakazoti iyo sezvo pamba pandainge ndichigara painge paine space, vakabva vati ndinokwanisa here kuvapa mvumiro yekuti tinge tichiita mabible studies, and sometimes we will do this bible studies via Zoom. So ndo zvandakabva ndazotanga kuita, nekuda kwekuti ndaiso kuti ndiri munhu wekuti who is a dedicated Christian. Ndo pavakabva vazondiita mudeacon. Within a very short period of time ndainge ndatoitwa mudeacon, but kutaura chokwadi ndainge ndisati ndakura. I was not yet matured. Ndainge ndisati ndanyatsokubikwa neshoko raMwari pandakatanga kupiwa zvinzvimbo zvemuchurch. Worst of all, pandakazopiwa that responsibility yekuti we were supposed to start a assembly in the area where I am staying, ndokubva tazitomhanyisa program. So ndakabva ndanzi ndainge ndava kupromotewa that same year yandakaitwa mudeacon. That was the same year when I was told kuti this was an unprecedented promotion. So now what is happening is that most of the women that come to our assembly, vazhinji vacho kuno kwatiri vari kugara vari voga, but even though they are married vakasiya varume vavo, vamwe vacho vakasiya varume vavo kuZimbabwe, kunana Botswana, South Africa. Saka kuno most of them they have spent a lot of time vari voga, saka vanenge vaine nzara yekuda munhurume. Saka most of them they come to me
unknowingly vasingatozive kutoti neniwo in Christ I have not yet matured, ndichitoriwo kamwana kacheche. Saka when they bring their problems to me, maproblems akaita sekunge ini elder handisi kugona kuzvidzora, I have been trying but I am starting to lust after some of my male workmates nekuti ndagarawo nguva yakareba. Some of them they have stayed as long as 2 years vasingazivi chinonzi munhurume. Saka iniwo mukomanashe vakadzi ava manje vazhinji vacho vakauya kwandiri, I end up seducing them ende vashoma vanoramba nekuda kwenzara yavanenge vainayo, nzara yekuda murume. Saka I have been sleeping with a lot of them ende mukomanashe ndakatomitisa umwe wacho. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi ndakaiswa in a position of power so quickly apa ndisati ndamature in Christ. Apa kune vakadzi vakawanda vanouya kwandiri vachiti ivo vari panzara yekuda murume. Most of them vanenge vatova nema2 years munhu asingazivi chinonzi munhurume. Saka when I seduce that woman anobva atongobvuma. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.